Ini ndinonzi Rumbidzai Gwaimani. Ndine vana 2 nemurume wangu. Togara tiri 4 pamba pano. Kusati kwava nenzara, taidya chimabhaketi 3 pamwedzi. Kwava nenzara, takanga tava kudya 2 pamwedzi. Chikomana changu chenamba 2 chakambotobahwa nekwashi, tikaenda nacho pamuchibwa. Chikambotorwara kwenguva, saka chakazonakavo papaya. Tinoona meseji inopinda mufoni mumalaini atakatenga. Eke, meseji yapinda. Then togara pasi semhuri. Toratidza baba kuti meseji yapinda. Toita sei nemari yapinda. Totengei chisipo pano pamba. Then toronga kuti totenga chibage tiri pamwe chete nababa. Tatenga chibage chedu. Then inenge yasara totenga girosari. Inenge chidiwa umba mafuta, sugar, flour. Zvezvichidikamwa umba zvezvisimu. Nzira yemari ndinoona kuti yakanaka. Chikonzero chayakandinakira. Ndinowana zvandinotenga. Chikafu handingagoni kuti ndachipuwa ndigozotengesa. Ndigozotenga zvembudzi dzandakatenga nemari yekeya.